Elder, ini ndabva ndaita mubvunzo futi. Lese ndine wangu weChurch mukomana. Ari kutopromisa kundiroora, kutopromisa kutondikanda mukicheni handiti. Asi ari kutoda chinhu manje. Ari kutoti zvoni ngatite masports amwe. But kutoita potential yekundiroora iripo. Zvese maybe zviripo, but ari kuda kuita fornication nini. Ndoita sei? Mubvunzo wandingangokubvunza ndewoti chinonzi chidhakwa munhu amwira kubhawa here kana kuti amwa doro? Wazvinzwa mwanangu? Tanga wandipindura ndigokupindura wako. Chidhakwa munhu amwira kubhawa here kana kuti amwa doro? Munhu amwa doro. Ko mhombwe munhu anopombera kubhawa here kana kuti anopombera muchechi? Chero. Saka una munhu wechechi une benzi rako rinopengera pachechi.